kusangana kwatikuita zvekare pano paHaterare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara woturn on the notification bell. Ndichitenda zvikuru nesupport yamuri kupa pano pathis YouTube channel. I really appreciate you nesupport yamuri kutipa. Kana uchiri munyowani subscribe mahara woturn on the notification bell uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru zvinoita kuti ubatsirikane nema updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ma news updates aya ndawana ndakamabatanidza ari 2 ndikuita kuti mukasike kuwana information yakati wandei kubva pano paHaterare 263. First update chatanga kuzivisa inyaya yakaitika kuJuta village in Beitbridge ndokwakaitikira chiitiko ichi. Pane murume iye ane 53 years nemukadzi iye ane 32 years. Vadikani vamwe vakadzi vanoita kunge imbwa. Musandiblame. Why ndati vanoita kunge imbwa? Vamwe vanhu avafunge, avashandise brain. Mukadzi uyu akarambana nemurume wake ane mwana mukomana ane 12 years. After arambana nemurume wake ane mwana mukomana ane 12 years, akatoita move on nelife yake, akarorwa neumwe murume. After arorwa neumwe murume waakarorwa naye pakutanga akatambira mwana achiti anoda mwana nemukadzi wake. Zvisinei vaviri ava vari kunzi vakatogarisana kwenguva yakati rebei, asi murume uyu akazotanga kuti haachade mwana wemukadzi uyu pamba pake. Waindati vamwe vakadzi vanoita kunge imbwa. Akatanga kusapota zvinhu zvakataurwa nemurume iyeyi. Kusapota kwaakaita, mwana uyu ari kutonzi aishungurudzwa. Mukushungurudzwa kwaaiitwa airohwa nenzira inorwadza. Zviri kunzi dzimwe nguva aitorwa necheni dziya dzepabhasikoro vachibatsira. Waindati vamwe vakadzi vanoita kunge imbwa. Mukadzi uyu aibatsira murume wake waakarohwa naye kechitu kurova mwana uyu. Murume uyu aitreata stepson amai vake varipo vachipawo rutsigiro. Zvisinei mwana uyu akarohwa zvakaomarara ende ari kunzi airohwa nematanda isiri shamu. Pane pamwe pekuti unonzonoti iya isiri shamu radanda. Ende mwana uyu ari kunzi airohwa. Zvinorwadza, zvinosiririsa, mwana uyu akafa. Chiti rest in peace. Alright, mukadzi uyu zvakaona kuti avachada mwana uyu pamba pavo, vakadi kumudzosera kumba kwewe ukama wavo. Ende amai ava ndivo nyakubereka, ndivo nyakutakura 9 months nhumbu, obatsira umwe munhu kutorova mwana kusvika afa. Vadikani, tarwadzwa zvikuru, veukama ndavachimene tariro. Kutaura kunoku, stepfather nemurume wavo amai nyakubereka vakasungwa vari mumaoko emapurisa. Ndinokumbira kuti zvandinofunga comment section kuti uri kutunga nyaya iyi unoitunga sei? Vamwe vanhu havana mwoyo wekubereka. Rest in peace mwana, zorora murugare. Next update inyaya yaTonderai Mugabe. Takutongoti Tonderai Mugabe ari kuklema iye achizviti mwana waRobert Gabriel Mugabe, the late president vedu venyika ino yeZimbabwe. Zviri kunzi amai vaTonderai Mugabe na Robert Mugabe vakasangana kuchimoyo kuMozambique. Vanonzi ivo Hilda Maheka vakasangana ikoko kuMozambique. Vasangana ikoko, Mugabe aibuda mujeri, anga achangobva kubuda mujeri. Zviri kutonzi rudo rwakatsva. Rudo rwatsva. Mujaya uyu akazvarwa muna 1977 zvichireva kuti 2024 muno ane 47 years. Azobuda mumastreets esocial media achiclaima kuti ndiri mwana waRobert Mugabe, ndikudawo mugove wangu kubva kuna baba vangu. Saka mukomana uyu abuda mumastreets esocial media achiti arikuda mugove wake. Vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Waimbovepiko nguva yese iyi kubva pakafa Robert Mugabe? Even asati afa waivepi? Hauzongobude uchiti uri kuda mugove wako. Vanhu mumastreets esocial media vari kutaura zvakasiyana siyana kuti aimbovepiko, Grace Mugabe ari kumuziva here? Zviri kunzi aimbovepi nguva yese iyi yakafa Robert Mugabe? Even Robert Mugabe ari mupenyu aivepi? Proof yaanayo ibepa reaffidavit. Ndinokumbira kuti zvadofunga comment section pamusoro penyaya iyi, pamusoro penyaya yaTonderai Mugabe. Tambirai family, tambirai mwana mukuru mumusha anokudza dzinza. Ndinokumbira kuti zvanofunga comment section pamusoro penyaya yema-updates andauya nezvawo ese muzuva ranhasi. Tichasangana zvekare munguva inotevera. Much love.